Koma wangu wamanzungu vamanzungu vanoita zvekurapa kuprofita kana kuti kurapa ameno munodescribe basa renyu uye zvekuti makatanga rini? Okay, inini kuti vabereki vangu vanoti ndine makore anosvika 5 years. Mukoma wababa vangu akatsakata kaita zvekupondwa nevarungu mumapurazi. Saka havana kuziva kuti munhu anga afira kopi. Angatova nemakore angasvike zvekuma 10 to 11 years ashaika. Saka vakangoita chivanhu vane chokwadi chekuti munhu yaakafa but kwaakafira hatikuziva. Then ndiri mwana mudiki ndichitamba zvo ndakabva ndabatwa nechimweya chababa mukuru mukoma wababa vaya. Ndokubva ndatanga kumhanya. Vanhu vakatanga kundimhanyisa nababa vachiteerawo mashure. Saka ndakamhanya kubva kumagunje kunonzi ukarereshi. Ukarereshi ndokumusha kwenyu? Very good. Ndobva ndafamba. Muri mubhuku rani ukarereshi? Kune veukarereshi vakawanda ipapa. Ndindotowa sabhuku wacho Nyakasikana. Sabhuku Nyakasikana? Ndini sabhuku wacho. All right. Ndakabva ikoko ndichimhanya kunosvika kunonzi kukachiche. Ndekupi? Kusaidi kupi? Pakazangarara. All right. Ndobva ndonotenda naenda kupurazi kunonzi kwaJonimbi. Ndokwakazangarara. Ndokwandikaenda kune zidhamu ririko matauro azvinoitwa. Ndobva ndaenda kwa kune chikomo kupfuura kana kakomo kangariko ndipo pakarasika baba mukuru aya. Zvitwanga kuma 11 izo kangokandwa pakati pematombo. Saka pandikasvika mweya uyo ndipo wakaenda. Vaitera kwangu akutera mabhrakwacha ainzi mabhrakwacha. Mabhrakwacha chichi mapurisa masoja mapurisa. Akutera mabhrakwacha. Ndo vaitera ndichiro ndrovu. Ndo vakazonosvikirana neni ipapo. Ndokuchi baba wangu ari memomo. Ndo pandikatanga kutaura ndangopa that kungotaura kuti ndenengi zvinhu zvakamira zvakadai. Ana baba vakazita chivanhu chokuti vatakure mutumbi uyo baba mukuru kuti uzoenda kumusha kunovigwa. Ende ndezvakaitika wakaenda kunovigwa. Saka ndanda kuti eni dambudziko ringarara kuitika pamba. Ndobva ndabatwa nemweya uyo. Ndatova nemudzimu, ndatova nezvemachira nemachuma mumunhu. Saka munhu wandaigara sei njinzi Nyakasikana. Munhu wandaigara naye ndichirara mumba ndichirara kuseri kwake. Vainzi Jemisi kana kuti Chitewe kana kuti Nyanewe. Ndesaka baba wangu achinzi Nyakasikana. Ndio pamba pataigara baba wangu vaiombera mondoro. Shikira iroro. Ndiro ratikabva naro isusu kudande tichiuya kuzopinda muno mugova. Saka ipapo Nyanewe akabva ati musache mwana wemudzimu uripo chokwadi. Zvinoreva kuti hakuna mudzimu waitenderwa mudiki kubuda pane svikira kunze kweni ndaitobudwa nemudzimu iyoyo. Ndotozvozvona ndizvo but zvinhu zvakaramba zvichininyadzisa. Imimi semunhu anga achiri mudiki maizvinzwisisa here zvaiitika pamuri? Handina kuzvinzwisisa, ndane makore anosvika 14 zvakandibhowa zvakandirwadza zvokuti ndinga ndichifudza mbudzi mombe nevangu. Ndozopedzisa ndakumba ndakaunganiwa nevanhu ndibata pamunhu pane foja ndidai so zvakundibhowa. Ndakabva ndaenda paiita pungwe papaine vechechi vainzi ana Murinda Gomo vanga vabva kuGuruve. Vaipindira kupi? Kumagunje ikoko? Vaipindira kumagunje ikoko kwenzi kwaMuranda vachipinda chechi hamba kuko. Saka ndakanosvika ipapo ndakatsanangura chichemo changu vakati zvidiki izvozvo kambuya. Ndakabva ndanobhabhatidziwa ndachingopedza kubhabhatidziwa kuseni zvokuma past 11 vanhu vanga vakuita raini rebva panokutara ndichiprofita ndamuprofita same day ndakabhabhatidzwa kuseni kumaskati nandachiprofita. Imimi manga makunzwisisa zvaiitika apa? Apa pachiprofita apa ndanda kunzwisisa uko zvanga ndichiita ndiri kuchivanhu ndanga ndakuenda ndichizvinzwisisa kuti panapa kana ndakuda kunzva so pane zvaakuitika. Semunhu anorwara pari munhu anorwara pari anotonzwa dzungwe onzwa chichikana mazviri zvakanyanya anotogara pasi. Saka ndakuzvinzwa kuti pane munhu ndakatanga kunzwa chiveve ndikatanga kunzwa kutonhora ndozati mudzimu wakuda kuuya saka ndifanira kusuduruka pana. Saka ndaenda kuchiprofita futi zvinhu zvazvina kuchinja stereki mawira zvaita zvakangoti chinjei zvishoma shoma zvakatichinja kuti ndanda kumhanya ndakatanga ita zvokumhanya zvokuti ndetadza kana kutsika pasi ndichimhanya sonjirira nemweya chitenderera bai pane vanhu chitendera chididi. Then mavision andaiona aya ndobva ndatotanga kuaona. Saka ndakaita chiprofita chakaita mbiri. So pachiprofita maibatsira zvinhu zvakaita sechi? Ndiri kuhamba kuku ndisitaka introduce yanzi bedside yokuti kana tichiimba tiri kumberi kwevanhu tiri pabedside iroro tabva kana iri pasi kai tinogona kushaika pane vanhu zvokuti munogona kuti maminutes angasvike 5 to 10 minutes musingationi kasi tiripo panzvimbo vanhu vasingationi. Munenge maita sei pa? Maizviita sei? Kunamata tainamata zvinonetsa kuti ndiri kutsanangura zvakamira sei. Number 2 ndiri kuhamba kuku
tanga taakubata zvokubhisa kuti amashura aya ndakaenda kuguruve ndandiri mutop 5 nenzi dari guru rezvemweya ndiri kuhamba kuku then ndiri muhamba kuku imomo ndakazitaura nadhireti vamakumburofa founder True Faith Apostle taita imwe pungwe nana mai Gwanzura nana Mpinga Shato taita pungwe yatikanoita iyeyi kuseni ikoko ndakaprofita munhu anga asingafanira kunge achiprofita ainzi aprofita vamakumburofa vafounder waTrue ndobva vazondi invite kuti musi wechitatu ndinoda kuti uye kuna Dombo ndabva kuhamba kuku ndakuTrue ndakatomboti dhonzei ndiri kuTrue ikoko ndobva ndirati ndiende kuti muzezana ndakati wanganga sei but still kwanga ndabva kweko kutanga wakaenda kutaura kweko ndaita zvemudzimu uyo anesvikiro haagoni kubuda anesvikiro unachera mushonga aenda kunachera mushonga ndibaba vangu saka zvinova kuti baba vangu pakunachera mushonga vaenda nani vaenda nini zvinova kuti pakupedzisira baba vangu noisvikiro chitewe nyanewe aniti James nevana kana changuruma anga asaende futi kunodi baba vangu anga asaende vangu vakungonditi hone munhu auya panapa ari kurwara zvakati enda paya patakatora mishonga iyeyi ndienda kunotora that's why mukatasa mishonga yendobatsira naye vanhu kazhinji kacho tikaenda kune n'anga dziri munhu madziuziye adziziye mishonga iyo uye kashoma kuti ndirape munhu chaizvo ndoda kurapa munhu nemwoyo wangu wese ndakasunungura kuti asapore azviite bhozi ndinenge ndineziya mishonga kupinda paground zvokuti n'anga dziri muno mukati bakanzi gaya dziri 100 ndikati hatipinde tirabadza tiende pasango totsvaka mishonga kuti unoshanda chaka chinochana parani ndikuna saka maenda kuTrue ndaenda kuTrue ndabva kuTrue ndasangana nevamwe vaitowo ndingati ndine mawitness ari munhu akawanda ndasvika kuTrue ndabva kuTrue ndaenda kunopinzwa kuZion ndakanotenda Zion makaenda sei mchibva kuTrue ndakaenda ndakuenda mativi mana ekuti ndiri kuTrue ndakabva ndichienda kumativi mana kupfuura guru kwenzi kuna Nase Muchembo ndikanoburira mwana Rosorovera nonana Rwagwero ndakufamba nemamwe maprofita aya ndikanoona uku vanga vakuprofita zvakasiyana nani kana muchiti zvakasiyana chii chaisiyana pakuprofita zvava zviri kumberi nezvangu zvandaita zvakaita kuti vazonditakura ndionosvika kwana magombedzi ari muno uyu kumasvingo magombedzi ari muno ari kuita ari kuZion abishop Zion ndakanosvika pamba pavo panga paine muprofita mukuru anga rwa David Masuka founder weZion Apostolic yeTambo ainzi Chatufa aigona kuti munhu anogona kuti iwe kana ukabatwa nedhimoni etifa wefa bhozi dhimoni adogara pamunhu akafa munhu efa ochiti chimuka munhu emuka oti munhu kana akabatwa nedhimoni eti jambira mumvura munhu ojambira mumvura kana ajambira mumvura dhimoni ndobva raenda inini izvona asikazvigoni but avaizviita saka ndakazoda kunyatsokunzwisisa kubva kwaari kuti iwewe zvimubo zvamusasei kuti musvika ndobva ndisanangura kuti no iwewe nyaya iripo ndeyekuti matikudze siketi iripo handi kuairport kudombo raMwari tonoita machichi ndo pandikatanga kutobuda muchipostori inini ndaiti ndiri muchipostori ende vandiri kufamba navamapostori but maita technically zvakada kufanana nezvamaimboita zvamanga makatiza zvanga ndakatiza saka patikazoenda uku training airport kudombo raMwari nematestis andikaenda kunoita uku vainditi mweya iye uri kuprofita uri kuona zvese izvi zvemashura izvi uri kuita but zvasara ndezvizvi saka waenda kudombo raMwari padombo pamusoro paya unofanira kujamba kunotsika kunowira pasi ndo test yacho iyo ende test yacho kunoita saka makatojamba paya saka unojamba woenda unomira chazo kuti uri mweya woziva kuti kana ndakunojamba imba ini chibata chinhu chomunhu ndinokwanisa kujamba but pane zvimwe zvandisingakwanisa kutaura zvinenge zvaitika kuti ujamba ndizvozvo zvinenge zvaitika kuti ujamba akomana vakazondiudza trick yese yekuti ujambe chii chingange chichiitika ndio ndachitanga kufamba navaya vatakuta zvokunogaura tichita zvokutiita kunobata roiti nedadidi ndabuda kuchurch manje ndabuda futi kumushonga yana baba yeyi ndakuda kuenda kuutsotsi unenge uchiitwa weyo uprofita unokutsvaka mari makazvirova zviya ndakazvirova makore akawanda sei zvokuti kuma 3 years ndichitina mombe dzevanu zvoti mukasvika mumakonde ndakatomborova mombe dzaisvika kuma 18 dzandikanga ndichitengesa kuCACC ndatorwa pamba pemunhu ndabudisa munhu akafa kudhara mumba but asiri munhu but vanhu vaiona ari munhu akafa ari munhu ndamudisa muhuyaso budisa kurarisa apo kuti munhu izvo zvinoita vana vakomana muno mandikatrena ngokuti ndikamudainza izvo zvari muno mukaripo ndikamuta anyura apa anonyura mukasamuona so munhu uyu anenge achitosvikirwawo futi achiita zvechivanhu ndinoita kuti asvikirwe imimi ndimunenge makumuita zvamuno zvokuti ndikamudainza akaende mutsa kuti nyura apa
anonyura totobva tatomushaya but anenge aripo pane zvinenge zvaitika ipapo zvokuti mari ibude. Ndiva manzungu ava vamwe vanogona kufungidzwa kuti mafirimu but kune kuti titozovatsvaga pane matestimony atanga tanzwa akawanda evanhu vaiti havakura munomboziva here kuti vemazuva ano vanoti vane mafirimu avano saka izvozvi vamanzungu muri n'anga, muri muprofita, muri murapi, muri chii izvozvi? Zvandikazoita ndakazoona kuti no zvanga ndichiita ndiri kuchiprofita nezvanga ndakuita ndichida kuti ndonogaura nevanhu hazvisi. Pakupedzisira kwacho ndina vamuvengi nevanhu. Beta ndichidzokera zvataita pasvikiro ratikabva naro kudande pana Chitewo nana baba kumishonga yangu yechivanhu yedu inorapa kuti kana uchinzva mudumbu ndikupa mishongo mudumbu, kana riri gumbo ndokurapa zviri pafeya, kwete zvechitsotsi, kwete zvekutsvaga mari, kwete zvekukuitira shure kana kukudii. Kuva nemaspiritual problems muri kuvabatsira futi? Ndotobatsira kana munhu ari zvemudzimu chaiwo kwete zvokuti chikwambo chiri kutaura pauri, but kana uri mudzimu riri svikiro uri mudzimu ndotouburitsa ndikatotaura nawo. Kuva nezvikwambo mudare zvirimo mudzimba? Kana uine chikwambo ndototaura nekuti chamuri une chikwambo ichi uri kuchida bhodze munhu ane chikwambo is very easy kuti ndizizive kuti ane chikwambo nokuti ndakuudze kuti pane zvandikazonopinda. Saka chikwambo vamwe vanoita zvokuudzwa ini handiudzwi. Vamwe vanoudzwa unzi nyama yemunhu inodyiwa, inini handiti zvokuudziwa zvinhu zvandikadii. Makatombodya nyama yemunhu? Zvinhu zvandikatomboona, pane zvimwe zvatisingakwanisi kutaura. But nyama yemunhu makatombodya? Chinhu chokutanga paupenyu ukada kuita driver iva nelicense. Ndizvo. You never be. Chinhu chokutanga wakagara ukafunga ndakuda kuita n'anga. Chinhu chokutanga kutesta human being neti. Ndiyo notori condition yacho iyo? Ndo license rong'anga. Hakuna ng'anga ingauye panapa ikagara katika. Imimi kana mine ng'anga yamunoziva. Muidainze muuye nayo kwandiri musati nezvokutura kuti tive nemuye testimony. Zviri practical chaizvo. Kuti imimi kana mine ng'anga yamunozati ing'anga uye nayo pandiri yegara apa. Ndomubvunza kuti ng'anga wako wakamira sei wakudi. Kana asina kudara hasi ng'anga. Wow. Ndofunga muri kuzvinzwira. Hakuna, according kuna mukoma Manzungu, hakuna ng'anga isina kutesta human flesh. Kana iri ng'anga yechokwadi? Kana iri ng'anga yechokwadi ndo ng'anga. Kana driver wechokwadi ane license? Ane license. And license reung'anga ane license chinhu chokutanga kana wafunga iwe pamuri izvo mukafunga kuti kozvo ndakuda kuita ng'anga. Chinhu chokutanga to test a human being because so far ndang'anga ndinoenda kuMozambique, ndinoenda kunana Guruwe, izvo zvina ndiri kumadziva. Ng'anga dzandiri kunosangana nadzo zvamuri kutaura imimi kuti vezvikwambo ivavo ndonosangana kutogara zvatikaita so. Zvinoreva kuti vanhu vandiri kunogara navo vanhu vane zvinhu zvavo. Ende mune mutoziva kuti mese mune malicense? Very good. And aufe waita ng'anga muno mukariba ingashande muno 2 years. Even mukazviongora dati muite testimony dzese kuti maprofita akauya muno akaprofita mwedzi mungana. Hakuna muprofita anouya muno anoprofita 2 months 3 months. Muno vanhu vanoziva mushonga. Muno vanhu vanouya pamba pako kana uri muprofita. Kwete kuzoprofita. Kuzogutsikana kuti uri muprofita here kana kuti hausi. Ndiye nhamba hombe yakawanda. Saka kwangu kunotowewo nhamba futi yakawanda yakauya ikapedza. Mane makore mangani muchiita zvekurapa zvechokwadi according to nezvamuri kutaura? Ndasema tsanangura ndakuita ndakazomenda kuchipostori. Ndatobuda umu ndatosiya umu. Ndobva ndaenda uko ndikati muno kubva 91 ndauya muno. Ndakati zveche apaitsa chandichada. So kubva 91 muri kungobatsira mucommunity muno? Pandikauya 91 ndakati handichada kana zvong'anga kana zvechiprofita handichada. Ndakuda kusiya zvese, ndakuda kuita zvemusikana zvokutora zvinhu zvevanhu ndichitengesa, kutora mhuka kutora kuba nepoaching. Iyo tinoda kuita imwe segment, but for now ngatimbopedza iyo ng'anga. Saka uchiminzi paperiod apa maitora makambotora nguva muchiita zvekutora zvinhu? Ko makazodzoka rini futi kuzobatsira? Zvokuma 94 ndo pandikazoti in fact ngati kuzvokuma 94 ana team yana tibokisana nevane mabhoti nana tadera kuti ndaitopinda mumvura zvoti mumvura yegona driving kana 20 tons dzematemba fresh mumabhoti evanhu. Mabhoti ndaiti pandirongopinda mumvura nesanorara ndotora matemba ese ndobuda nawo panze ndoyanika.
but vakuita vanhu vatema zvokuti T-Box akasvika akagara akatadza kusumuka asvika pa Red Cliff apa T-Box ari panapa zvine tedzimura zvinhu zvinobatika akasvika akatarisa ndakayanika Matemba akagara padombo so ndokuramba akatarisa Matemba akatadza kusumuka neMatemba apa matora zvemushonga ndaingoti pandinosvika pabhoti munhu usanorana nechitora mabhoti magame akapinda neparks ikapinda havandoni. Wow, ndimukoma Manzungu avo varimo mukaribha. Vamwe munenge muchingovaona vazhinji munosangana navo kubhora, but vanokuudzai kuti vafamba nedzakawanda, vavhura hombe dzakawanda. Saka iko zvino izvi muri ku pane zvinhu zvandira kuti ndikuudzei zvimwe. Yes. Taida kutamba bhora musi last week but one timu yataida kutamba nayo haina kuuya. Ndakaenda kuna town coach wazesa ndima ndamuti coach communication pakurarama yakanaka nokuwirirana timu yangu haina mabhora. Andambononoka akanditi Amanzungu muri mudhara wangu oi 3 mabhora ndokutaura zvinhu zvinobatika zvinonjika zvine vanhu vanopupura ndebva ndipa 3 mabhora kanzitambai pamunoda kana mapedza ndastora ndikati town ndine zvawaita izvezvo ndiroti urove chicken in zvikanzi Amanzungu mune chokwadi here ndikati ndine chokwadi. Munhu akauya pandiri ndisemu ndeupo mufana webhora ndisemu madimo alright akauya pani ndakamutambira wewe zvikanzi mudhara tine nguva tisingawini ndangada kuti tiwine 2-0 tindata kuti tiwine ndiva ndati muchawina 2-0 pachikeni mucharova chikeni 2-0 and I promise you kuti muri kuwina 2-0 but kana matadza kufunga kubva pa 2-0 ipapo second game rinozouya rinongofanana nemagame ekumashure kana manomuona momubvunza kana muchimuziva munobvunza mukabvunza coach. I think vakawanda vacho vebhora vari kutoona chirongwa ichi vari kuteerera vari kuziva zvakaitika. Tiri kuda maupdates pasi pevhidhiyo rino iri. Ndina Manzungu vanga vakagara vakadeclare match iri ende muri kuzviziva. Isai ndakataura nevanhu 2 ivavo chete Semu na coach wacho zvinotendwa. So tanga tiri kumbotaura rwendo rwaManzungu rwechiporofitwa reung'anga nekubatsira kwavari kuita. Tichadzoka zvekare neimwe segment timbotaura mamwe mafirimu avaiita. Mukuru vane zvakawanda ivavavo. I'm back again. Ndina mukoma vangu Manzungu. Now here is the issue. Pane vanhu vese vakagara mukaribha pane challenge iri panapa. Hanzi hakuna mbavha kana mupocha akamborova level rekuba kana kupocha rakarohwa namukoma vangu ava. Kana muchifunza ndiri kunyepa, mukoma Manzungu, welcome back again. Ichokwadi inini muno mukaribha ndini munhu ane history inogona kunyorwa nevana kana munhu anogona kurangarirwa nevanhu pamusoro pemabasa. Kasi nokoda kwekuti muneza munhu kana wakadzikira usina chinhu chawachibva waita mbiri inenge ichigure yekuti chinongonzi chinotamba stereke pakupesa hapana. Saka mbiri iyoyo inokuita kuti vanhu vasakurangarire zvakanyanya. Ngatimbotaura nyaya yekumabasa ndandiri kutoenda yes. Munomu ndini munhu anga akatanga kuuraya nyama nyati kwete kuuraya zvekusunga ndauraya nedemo. Nyati dzemusango dzinouraya vanhu dziya vaManzungu vairova nedemo. Tsanangura kuti mainyatsozviita sei mukoma wangu? Ipapo sezvandakuudzei kuti pamabasa andikaita kubva kumashure handaizombotadza kuuraya nyati nedemo mukanzwisisa zvandakutaura kubva kumashure. Exactly. Saka ndaiuraya nyati ndakatoenda pa3 super giants ndikanouraya 5 nyati nedemo ndikaenda kukoti. Maipiri varipo ava lawyer ndovanga vari magistrate panguva iyoyo vakanditonga nyaya vakaitadza ikasvika pauya maloya aibva kuHarare vakabvunzwa loya one of maloya iwayo akati haanonix ndare anopenga anokwana magistrate vakati no munhu ngaende kunotariswa pfungwa kuHeights. Ndikaenda kuna dokta anga ari paina Masosha ndikanotariswa kuti ndione kwendopenga here. Saka dokta akanyora mukati kuti ndopenga. Saka ndazonosvika kukoti ndakasvika ndichima vachinzi no imi munhu amkasunga anopenga
ana kukwana saka amutenderi kusunga vanhu vanopenga imi maitoziva henyu kuti hapana havasi kunzwisisa chete kuti chimotsanangurai vari kuona kuti zvaifamba sei chaikonzeresa chii mabasa anga ndichikutaura yandaita aye unganga emishonga aya ndo amaishandisa pakunorova nyati nyama yamaitora inyati maitotengesa kana kuti vakateta raini mukabvunza vagari muno vese vakaita laini pano apa pamashops pachumba kuita laini vanhu vakatanga kutenga nyama na4 kunze kwedza mapurisa akazouya kuma10 vanhu vaneta nenyama vachitenga nyama makaita sei maiti mukairova motora rori monotakura vanhu vakatakura nyama kutanga na 11 kusvika na 4 vachituta nyama vakomana vetembarari. So one of the guy munamupenya aripo munomu mwomufanani Simba aripo munde mbombona ngaini muningina kokushapa mbawa pa Zaina ana Zaina wacho kufa yaitakura nyama. Wow. Iyo yenyati ichuya pamba pa Baghdad to Baghdad. Mbaghdad ndakatumirwa masoja vakatuke Baghdad ikarowa yese ndikatakwa ndikaenda kukoti. But ndichenda ko chinobuda D by order. So imimi zvekupocha izvi makazvita kwenguva yakareba sei? Ndakazvita kwenguva yakati rebei ndakatochengeta vana vakaenda kuchikoro. Titova nemwana nesi ari kuzvishavani ari kumataga kumberengwa izvezvi. Ndanzwa muchiti papoaching manga musingarove nyati chete kana kumatemba mumarige vanhu manyatsoita sei? Hakuna fisherman ari munhu wamunoziva imimi mukasangana fisherman senior ari muno mukaripa mukamubvunza hapana kwaite zuva rokuti ndaonekwa ndiri kupinda mvura. Varidzi vemakambani vaidainzira mafisherman kuti please musarare manzungu apinda. Mukangoona chero fisherman wamunoziva kuti vanhu vafisherman emuno mukaripa vese hakuna fisherman asingandizivi. Crocodile krokwe iyoyo ndakaitorera zvinhu ikatora ng'anga. Nyaya iyoyo ndakamboinzwa but ndauda kunyatsoinzwa zvechokwadi chaizvo. Hanzi imimi makatora zvinhu kukrokwe yakunzi padenga iyi vakasvika pakushedza ng'anga. Chii chakanyatsoitika? Makatora chii? Zvakaitika ndezvokuti anga aripo ndingini mukuru wavo hanzi mumwe mupfupiso akanga akavakaimba mubatongo wamanzani asi kwete Kazangalari. Ndamuziva wamurutaura. Very good. Ndanga ari mukuru mazuva acho ndakazangara zvavakaita vanhu ava vakanga vaine vakagadzira bhoti rainzi Garo so ranga riine manesi manyowani mafuruno manyowani mishini magearbox manyowani then zvinhu izvozvo vanga varipo ipapo ndakatora zvinhu varipo vari pabhoti ipapo neti ndikatozva kutengesera zhariro magirazi ndi baba vangu ivavawo mudhara wangu anzi makatengeserwa neti rakabiwa kupadenga kudhara of course saka makatora sei varipo? Ndakatora chaizvo zvinhu kutora muche vari ndonyaya yakavanetsa kuti zvinhu taisa panapa ko zvinhu izvo zvaenda kupi zvikabuda aisi iyo chete yandikaita mukadai mamuchiziva munhu ari panoshanda painvestani zvomo Eomondi iyoyo kwakabva maneti manyowani Zvomo ndatomutegawo futi pavhidhiyo rino iri. Very good. Vakaenda kwakauya maneti akabva kuTaiwan university akauya pauniversity paine murungu paine munhu ngino ainzi Chimbare Dr. Chimbare Very good. Maneti achisvika ari maybe zvokuma 10 ndakabva ndatora half yemaneti iwa pauniversity achiburuka mundege ndokubva vakurongedza vapedza kurongedza ndokuchiweka maneti abuda ndibvana maneti hapana. Imama totora ka nandatotora ndikaenda munhu wandikanaye koti ndeloma naChimbare ndevanga uri mawitness ndanga ari mawitness tikaenda kusango rana mai mazvidza iri ndichiodza ndikwandaiga maneti ndichinosvika ndichinotora zvimaneti zvanga ndaiga ikoko ndichivapa vachiisa mukarori kanyowani kakanzi university chikamwe kati kanyowani kakaisa maneti ndikadzokera kuchitokisi ndadosvika Dr. Chimbare vakasvika vakarekedzwa maneti vakasandura vakati hani maneti asi saka anga asiyana neavaiziva ndiwo vakaramba kuti haazi saka pane zvanga zvakutovaita confused kwete zvokuti murungu haakanganisike zvakakanganisika brain Chimbare ndikatakura maneti ndikanzi mamusungire manchimusiya ndikadzokera kuma asiri izvo chete ndini the first person munhu mutema muno mukariba tingati kuvanhu vemanga vanenge inini ndakabuda pabreak and white TV mukaenda pane chitengi chekanzuro chemvura yekunyamunga iyi
chikubrizis oh yakubrizis pane chirechi pane checha rakawanda kana ipo paya ndakabata ma water works paya very good ndakabatwa ipo paya warehouse yekatsakirukwe yanga yakazara nezvinhu zvesmuggling zvandaismuggling in South Zambia umama zvisa mu warehouse iyoyo yekatsaki iyoyo igore ripi ndandaisa chazokuma 2000 something because panga paina member in charge aindichecha all right kuti checha abude basa aende kunoshanda kwaTM ndini kukwaroi inyaya yangu ini yakakonzesa kuti abude muno vakabuda vari more than zvokuma 8 mapurisa all right vaenda kwekwe ndakatakura zvinhu offroader rori DDF zvinhu zvakanoisa kuTTF zvimwe zvichendiswa kupolisi zvanga ndakazadza imomo ini kuna ndabatwa nezimura neCID nepolisi ndina about 60 ton zeshuga ne150 mahapiki na150 macarpet cleaner nedoro zvese South Zambia ndaizvinto zvam saka kwakatouya futi ndichindavhiwa zvamuri kundiita ndichindavhiwa nareporter angabva kwaRharare ndakatezva zvona pabreak wa TV ndichiona ndichitaura kuti zvakaungana pajecha referee so kesi makaibuda futi ndakabuda by order ndikatenda ndidzorowo zvinhu zvangu zvese zvakurista ndichakazobudisa mapurisa basa zvazvashota bozi vaipa vaindibata vainyora zvinhu zvezvepa vachinyora so pakudzoka zvakudzoka Mr. Checho vakatobvunza kuti koshuga that's 360 tons imi muri kubudisa 3 kg the white sugar sei iye yanga iri brown ndobva tons change box ndobva ndava witness state witness against the police varipo 8 years ndobva vatinyora saka muno mukaribva vanotoziva kuti mamanzungu not zvestory kuti story yekuti isina munhu anoziva ndakaenda kuNAU ndikanotora TV iyoyo ndati munyatsotsanangurira vanhu vaifunga kuti kunyepa pavainzwa nyaya iyoyo yeTV yemurungu wekucharara makanyatsoita sei mudara ndakanosvika pasina munhu but mugadhi aitenderera but murungu pasina anga kunouya munhu saka ndakasvika ndatonetsa kuti dhoo ranaudi rinovharwa ndobva ndanopinda saka time ndikatiregedi mvura ndipinde ndakaona maraitsi afuti avheneka padhoo emota zvakaregedza kuti murungu yadi adzoka saka ndakakambaira ndichidzoka but paside pedhoo panga paine engine nechitende chachakavhara engine saka ndakadzoka ndapinda futi pachitende cheche ndobva ndaitowo engine uyu murungu ndobva atopinda batisa TV yake nevana vake vakutoona mukadzi aenda kunogeza ndiri nyatsoona ndiri pachitende paya but ndakanyatsonotisa kuti vanhu vese vari kuita sei vari kukotsera vari kuti vakaona vakotsera baba pavakazita mukana nokuti ndafuta kubedroom ndakatingisa kuti vanhu vakatsinzina ndokusvika ndaswitcha off TV ndobva ndadzokera naye futi pachitende TV hombe 39 inch nechiVCR ichechi tamasvitakura zvese zvimakaseti zvainva ndanogara nazvo vaipo vakasvika mimoko vakamuna magetsi adi aenda but uku magetsi akabatira kumabedroom nekutoilet ndobva vatedza kuti ndokubadza TV kuna vana vakasvasunura manje vari kutochema TV hapana maVCR hapana imi makawanda padhoo ndiri padhoo ndozvinoita zvese ndokubva vanoningirika vadainza mugadhi changa kuvheneka mumba buda panzi vachimhanya pavakabuda vachienda ndakabva ndatora mashitsi ndobva ndaisa zvinhu zvangu vakabuda vachienda kusaidi vakumhanya manje vachitsvaga muyadi all right imi mamuchiri padhoo ndandichiri padhoo saka pandikaona kuti vandidzenzi abuda vanhu vaenda kuretu ende ndizvandikamusanangura kukoti murungu iyo ndobva ndatakura chisaga changu ndakasunga bozi kuno kuBaghdad ndandaa neBaghdad yepasi yanga ndakachera ndakatesa concrete pasi ndakaisa cement saka ndemandairongerera zvinhu imomo wow very good ndokubva ndatakura zvinhu zvangu ndaitoenda pasango apa nekunokuroko ndotaura vanhu zvangu nepagemu ndakabereka zvinhu zvangu kusvika kuno ndatengesa ndatengeserawo kwapawako zvinhu paifamba zvimaningini zvokwapawako ndoendamutengesera driver 39 inch color TV ino ndasara nechechi ningini chiVCR ndakatozvishandisa stage yangu zoparadzwa nevanhu ndachishandisa but takaenda kukoti chakazokonza ndiende kukoti ndakazotengeswa nana panext na story akuita zvematemba ndo vakazitaura kuti imi munhu amutaura ari kuba uyo ane imwe imba yepasi maanebudisa zvinhu then pakuzobudiswa kwezvinhu
pakabuda chi VCRA iyi nemashitsa aya ndikabva nawo kucharara kweNAU anga aripotwa nemapurisa nemurungu uyo ndipo pakazopinda ndikati ndidakatora ndokubva taenda kukoti murungu akasvika mukoti akakumbira magistrate zvikanzi munhu anogona kuzondibira kana mwana kana kubainini wacho chaicho ndakarasha but chinhu chandiri kuda manje ndechokuti ndinoda kuti nditaure naye anditsanangure kuti akaba sei ndokubva ndamutsanangura tsanangura kwandiri kuita ndobva ati atonditi kana uine chaunoda iwewe kameni uchauzondiona kana uine any problem akatonzwisisa kuti no maitirwo aya zvika ndakatotenga imwe TV ndakatoribhurisa tavanangu vaona but munhu uyuyu anix kuti imi musungu aende kujeri zuva raanobuda kujeri anoyangandibira vana saka mimi muregerere zvinhu zvandiri kutaura zvine vanhu variko ndakanosvikako ndikatora speedboat neengine kumba kwake komumwe futi murungu ndikanopinda mvura ndikaita NAU ndikanopinda mvura nespeedboat 1 week ndichitenga matemba ndibuda kunzi ndokumana anosvika pamugero wangu akacherawo nelekaveso zvokuma 2005 something ndanopinda pamugero uyoyo ndakupenda boti ndobva ndauwana anenzi Winshend madzibaba mumwe anigara akuita zvefish so nemandebvu nansabva ZPC sere anenzi madzibaba nemandebvu ake vakandiona yona mudhara pins anenzi tafa nenyasha aishanda palekavesi vakandiona ndichipenda boti iro neimwe penda ndokubva vanoripota kumapurisa so boti rutsvaga ritaurona nembava ndobva ndatsvagwa nemapurisa muna ndasungwa nespeedboat neengine vandaenda kukoti ndakamudza murungu kuti murungu ngatitaurirane ndikudzorere patraka boti ndirakona ndikabva zvozvo but ma ndikudzore murungu akati stupid tukanda kuti uende kujere mbavha ndobva taenda kukoti neengine zvinhu izvo zvine mahwitinisi ari muno mukarimba ekuti mukasangana Winshend madzibaba anigara nyamgaona mukamubvunza yaya nekutsanangura nyaya vandikabira vanhu vanenge vachiripo ndikatora speedboat nemushando wacho wandikanotorera sibuti zvese zvinhu zvakakwana taenda kukoti identification yeboti iwewe manzunguti boti pane anenzi Semu Mupofu akushanda kucouncil anenge foreman arikuita zvemabhoti ematemba futi anigara nekulojuku anga nechitaibreta chekuti kakaka chikunyora ndokubva ndasvika nezvemabhuku zvedu zvemafoni zvakudhara zvezvi ndo ndamuti pane murungu akanitengesera boti ndokugermany namba dzake idzi dzeland ndobva ndinyorera chitsamba chiye chemupofu ndekatsamba kandikaenda nako kukoti kwanga kuri kunyepa uko kwanga kuri kunyepa majesty akati try kufona namba idzodzo dzaizi not reachable dzairamba kupinda kugermany saka murungu oku NAU anga ane chipepa so changa akalista zvinhu zvaakatenga paakatenga lodge ndichaakabudisa ini vandabudisa katsamba kangu ndobva tanzi murungu yobuda panze murungu akabuda akanegarira botiro ino ndasara ndichinzi aiwa akatenga murungu kusara inini ndakadzibuda ndo ndabuda panze murungu ndobva abvunzwa handizoti akatsanangura chidi nyepot mahwitness ana bins anga ine 13 mahwitness but mahwitness ndakavaudza kuti each witness ipapa kana inini ndabuda kuenda kuchera each witness anakajere kakadiki achapika kanodzimba tatawirirana izvo takawirirana agreed kuti mimi muri pa 13 ari kuda kubuda munyanga abudezvo but asingade kubuda panyanga ngaregedza but ichi papa aneka witness ane chachawana zvoti mukaona one woman ivavo mukamubvunza kuti chii chakazoitika mapedza kubva kukoti chi vanokuudzai vanokutsanangura kwaidza kudarika zvakona kuti pasamari yevamwe vacho ndakuudza kuti mukaona Winshend ariko ana bhuruwazitsanangurika aiwa zvipati zvimwe zvingataurika then taamukoti indava ndatsanangurawo zvangu zvebhoti rangu kuti bhoti rangu rakamira rakadai so ndatsanangura inini pamberi patsamba iripo yekugermany iripo majesty akaramba akatasa pasi zvikanzipobude panze tabuda panze ndakamudza murungu ati murungu uri kuzvonaka nyaya apa ndakunzobuda panze but apa ndandiri uku ndiri kumaseu but apa ndakunzobuda panze kwakuchinja kwenyaya ndakutienda una tafirimeni izvezvo tabuda takara panze tadzoka na2 saka ndaamotsidzoka kuma na8 mangwana mese endai kumba ndamubvudza futi ndati murungu ndandiri muchitokisi apa ndakuenda kumba ndambokuudza iwo nemahwitness awa kuti mahwitness akanzambisira basa na8 ndobva tadzoka zvikanzi according to the state matsananguro akaitwa umbo hwakazara boti ndiri amanzungu tino urombo
wokuti nenguva yamukawestirwa nevanhu vakakuti anonzi chapapatira osemedi chaparapata very good iyoyo mukadai akadainzwa namagistrate zvikanzi achaparapata ndiri kukumbirawo kuti murume uyu mumutakurowo nengekini bhoti rake munorisiya panzvimbo kuti atange kuita basa ndikutaura vanhu varipo zvinhu zvakaitika vanhu vakatarira ndikapuwa bhoti neinjini zvezvo zvakakwana saka ndiri kuti inini muno mukariba asi ipapo chete muchaona kuti haisi nyaya iyoyo yebhoti iroro ndakabirwa bhoti ndakaita futi nyaya yokutora zvinhu kusheyota ndaita nyaya yekuti ndatora zvinhu zvekusheyota ndapatsa sheyota isoko yapara zvinhu zvisindapisa zvekusheyota ndaenda kukoti ndokubva ndasana ndaona kuti Magistrate naPP vane popotedza zvoda kurwana umwe ainzi Jeff angauya muno angati chainso ngoita zvokuonerwa so Magistrate iyo akada kurwana naPP pashure pekuti inini ndanzi 8 years 8 months kujere kukaroi nokuba kwandikaita mna ndada kuchitox chedu kupolisi akamjariwa Armstrong nachundu oko shundu ndaigara pa next night kwandaigara kumba akatongonzwa kuti amanzi ngoenda kuchere akanosvika akanobvisa zvinhu zvanga zvirumba mangu akaita mwoyo wakanaka akatora cheni akakiya pamba akabvisa TV yanga rupa mangu akanoisa kumba kwake akachitumira shoko kumusha kuti amanzi munozwana kuprison ukaroi vanzi 8 months vanhu vakati manzi ngoenda 8 months ndasvika kuchitox papolisi vakuvhura door kana kuti mune mbavha yanga yasiya chiguzwa nechofoja kana kuti chii chakaitika magumi matanga kubvira imanzi 8 months ipapo ndapita muyemye magumbeza akubvira zvikanzibudisai ngabude vanhu kapisa magumbeza buda vanhu tukana nemapurisa pisa magumbeza ndabuda mangwana kudzokera kukota zvitende bozi mutemo ukanopisa zvinhu zvemuchero imhosva unoenda kunotongowa futi kuti uwedzera ende zvakusenda akadzokera Magistrate akataiwa amanzunguwa muri kutaura ndakati adzoke pana bana 8 kuseni vaende kumba kwavo kwakaendesa kuchitokisine akabudisa Magistrate mapepa akakanda pasi PP akati aiwa makatoende kujere magadzijera kuti takamudinda dzira kujere vakada kurwana PP na Magistrate magumbeza atsva ndevandanzi amanzungu takati vaende kumba vana mosha makambovaendesere ikoko makavaendesere ikoko ndakati kumbira regero ndakakumbira regero na Magistrate akandidainza akandikumba regero amaipiri ari muno apa mangwana kuseni mukanosvika mukanawaona havandidainza kuti manzungu havambondidainza vane zita vanondidainza mukangosvika moti vamanzungu anokudzitaiwa nemudzimai vanoshanda naye mukobva angari mukadzi wamatombo iyoyo mukanosvika mukanobvunza ivoyo varipo tu havandidainza kuti manzungu ayo vanti pavanendiona pesa maipiri vakanditesa nzungu dzamusoro bhozi amaipiri vakanditonga kubva na8 kuseni kusvika na2 vachiti vakakosera kutora girazi varo mvura vemwe vedzokera uku kwaendaona vedzoka venditonga vemwe mvura vedzokera vakanditonga kubva na8 toda munhu aripo toda testimony iripo vakanditonga kubva na8 kusvika na2 vasina imwe nyaya vatonga. The most dramatic thief in Kariba if you want, but the man has a life that qualifies for a blockbuster. I think we will need a more in-depth interview now tinyatsonzisa because upenyu hwavo ukaitwa riri bhuku kana film rotoita series chairo saka izvizvi zvekutora muchizonovakurira kukoti izvo zvagara zviri mandiri hakusi kuti ndakakurira koti iyo chete tine musoja ari muno manenzi Wenje anga akuita zvemabhoti ematema ndakafamba ndifuka ndakarasika kuti chadzimira ndakaenda kunotsvaga nyati nanda stranded ndezvamai manje ndakanosvika ndaida kuti ndinorova nyati kuseri kweairport saka handina kana kuona nyati apa but time yandikati rege ndidzokere kutara ndakaburikira pa10 of icharara rodi tasienda kucharara iyi ndipo ndikabudira ndipo ndikatanga pfungwa dzangu tafenge dzakuda kudi kudzoka kuti tafenge dzinodzoka saka ndakanoti fambe mukati fambe pane Kariba ikarapa moti fambe pane kamuyu uri panapa apa kune chirukwa pane chimuti chemusiga cherapa apa pane karodhi kane fambire wepakisi kanoendawo ndipo ndikaona pakazara nyari pane ndarwa kanotedza Ruizi ake karodhi kati kari musaidi meRuizi zokuti apa pane muyu apa pane karodhi kadhasi kari kudai pane pane chimusiga uko kuno Ruizi alright ndo ndarwa nyati papa nedemo kawani
ndakairova zuva rakuno zvokuma 33 ndakairova ichidzoka pakusiga iyoyo kuti apapa paikada kuti inondirova ndepanodzera demo pinda pa kunopinda musoro ndonyati andikapedzera kurova iyo ndezvarini izvi rafli ndotakanga madhezi acho zanyaya yekusamaka zvinhu but asi zvakudhara zvegore 2 years zvokuma 4-5 years zvokuma 2010 11 12 ikoko saka nyaya ikatika ndokuti ndacheka nyama yandakabva ndaenza wenje anga ine 4 door mota yake future very good saka aina kutakura nyama yose ndakatakura imwe nyama ndima ndadhirivhara kumasoja ndichidhirivhara vanhu vandaipa nyama ndokubva ndachiti kuna wenje gumbo rakwe inini ndachitakura apa pasina fence panengeni panyaneo iyo ndakamuchidarikira anga ane mudzimai wanga achida naye nesi anga ari kudhuze kunoko nepanapa patichaza saka yakaenda negumbo rake renyama achida inoko inini ndo ndatiwo ine river yanga ndinayo neguru ndobva ndaya painzi pamaritati pana ndopanga ndagara tabva kubagdad yanga yapazwa bagdad saka ndichisvika apa handirauza kuti wenje paasvika paporisa apa mapurisa vaona ropa riri kuyerera ndobva vavheneka pavanosvika kumba kwawenje anga kuti unomukadzi wenese batako achisimudza gumbo renyati vachisamumba wenje ndebva asungiwa ndibva taura kuti nyama indabva naikopi kwamanzongo apa anga akapfeka chikamafurazi cheami ndokubva ndiri adzimai uri kufara chitaka anga abvawo kumusha anga ine dheva kumusha vari kufara kudambura chitaka wenje mapurisa ari kusvika nawenje zvakanzi mire chitaka chekucheka ndibva chitaka chadzorwa mumota murume unyasungwa ndibva taenda kupoti takatogara madhays kusvika masoja azouya mapurisa aindifurira kuti bvuma kuti wenje akapfuura nepfuti ndikati aiwa nyama ndakarova ine demo saka vakazopisa pitsi yenyama ndebvanzi rinotariswa chinoi kuti yakarohwa nebara here kana kuti chii chakaitika saka nyama result yakazoya ichiti yakarohwa nechinhu chiri sharp object chinhu chakauraya nyati kana kuti yakaurayiwa nechimwe chinhu haisi pfuti ndo kubudisa kwakaitwa wenje inini ndiwo ndasara nanopinda kukoti nenyaya nyati ndobva ndabuda deeper order makashandisa technicality ipi defense takatoenda ikoko ndikati ndinenda ngenyama makabva mabvuma nyaya ndakabva ndabvuma ndindakangira nyama yese koti vakazoti chi ndakazobuda deeper order zvanzi hana mhosva saka mupurisa anga aripo ndakazoenzi inini nekoti yapera ndobva ndanzi muri kuda kuchinoi meenda kuchinoi for counseling zvejere zvaramba vakatoti atoda counseling pandikaenda ikoko vakuru vandikanosvika ndichiona vakanditambira zvakanaka mari yebhazi ndikapiwa chikatobva vakanditsanangura kuti nyaya iripo ndoti pane 200 indandisazivi nyaya dzanga ndaita zvikanzi mune 217 counts zvisina kuenda kujere kana fine but mutemo wehurumende zvaunozoita unongoziti musina kupara mhosva menziende kujere but asina kuti zvisvike ipapo tiri kukumbira amanzungu ndiye mukasvika munogara mudzikame moita munhu kwaye musociety nevanhu ndo pandikauya ndakudzokera kubasa ripi rangu rere ndapindura pamanditi sei makazouya sei uku saka ndakazodzoka pabasa rangu rere ndobva ndatosiya nezvomvura mazvinzwira mega kana mainzwa nerunyere kupe hakusi kunyepa ndiva manzungu vandiri navo ava I think tichatsvaga mukana timbokurukura navo and zvichibvira tichada kutozovhizita kumba kwavo kwavanobatsira vanhu vari timbonzwa kuti even matestimony eva vanombobatsira timbonzwa kuti zvakamira sei mashoko enyu kune vanokuzivai vane zvavanonzwa vasingaweye kuvherifya o vane zvavangade kunzwisisa mashoko enyu ekupedzisira kwavari ichokwadi kuti vagare mukati bhanga vari kunditora semunhu akaipa kana kuti seng'anga inouraya vanhu saka seng'anga inorombesa vanhu inini ndinobatsira zvemahips zvinongoitwa mahips ndobatsira munhu anenge aine dambudziko rinenge ainayo kana paine zvimwe zvinhu zvandinoita zvakashata ndakatosiya kuti ndakuda ndife mune zvakanaka uye ndigare nevanhu zvakanaka uye zvimatemba zvandaiita ndakatosiya ndakutonyara zuva randofana tibhokisi anonga kutobisa chemwe ndikaona kuti kana ndikaramba ndichita izvozvo vanhu vakawanda vanhu vatema ndovamuindastry iyoyo beta ndisiye uye zvokutora zvinhu vanhu vakawanda ndivavo makambani zvokuti kana ndiyangofunga inini kumuka kuse ndichitora chinhu chandotora ndotodza kuti hakuna munhu andikwanisa kundidhivhena kana kundirambidza ndotora zvezvo
kana rada kutora kwete zvoti mupurisa anotera izvo zvazvife zvakaitika ndikangoda ngodzokera ipapo ndikona ngodzokera but ndazviona kuti hakuna kwazvandodi hazvina kwazvandiendesa saka ndamunhu akatongozvinakira ndikugara vanhu zvakanaka musociety achiita zvebhora ndichiita zvebhora ende ndifarira bhora zvingaita timu yenzi masasa ndoifarira nditova nevanhu vakawanda vandikanopinzisa basa kukanzuro ndichitoenda ikona chinonokumbira kukanzuro ndipinzisireyo basa vane mazita vakawanda vandikati vesana Isaac mukamubvunza kapesa mukandobvunza vanhu vakawanda dzimodzi vanhu vakawanda aenda navo kukanzuro vachinowana basa uye ndichimirira masasa inini 6 years ndichitobatira masasa ndikatotenga mainform emeruni nemainform nemashutazi zvese golden break ndikatenga mainform andaitengwa nevarungu vanhu havana kudza kuti varungu vakanditengera mainform anei hakuna munhu akazvibvunza kuti sei varungu vai ana hozire vanga vane mapurasi kuZambia but kuti vachitakura vanhu vaende navo uku vasina mapasipoti kumapurasi anga asingakwanisa then ndakavabatsira kuatakurira vanhu vai kuti vaende kumapurasi kubasa gore zvisina mapasipoti ndobva vachienda neni muchimba chirikuku chakatadzana nepadheviso ndobva vagana nekuti ngakubatsire nei panyaya zvokuti ndivati ndipei ndisana ndiri murombo ndakadai panyaya zvokuti ndivati imimi ndipei mari hobwe nezvandaita ndakati imimi nditengere mashutazi nemabhora nemauniform saka munhu akazishandiswa kuita izvi ndimachembere mumwe ainzi murungu ainzi machembere ndaanga aripo ndobva hanzi vanhu havazivi kuti sei ndakazobatsirwa namachembere kutenga mauniform namashutazi uye havazivi kuti sei Dev akazopinda munyaya iyi yebhora uye yekuziyana neni stere uye akaziyana neni papi munhu asina kana chainacho ane nhoroondo iyo yakaitika ipapo ndikatengwa mauniform ndakaita kaviri nditengwa neAMC mauniform tiri kubva kuvarungu ivavo ndichispon iri masaisa yanga ndikonzera kuita izvozvo saka ndakabvira kudhara ndichida bhora ndorida uye ndikaona vana vachitamba mukomboni vachitamba vachitendera vasina zvavari kuita zvinondirwadza uye nekudhakadhaka mukatarisa muno mukaribha chawanda mapawa masports hatina magiraundi hatina ndotorwadziwa zvisingaiti ndimukoma wangu wamanzungu vachikurukura vachikuzivisai kuti zvimwe zvamukanzwa ichokwadi ndahasi manyepo asi hausisiri ndo upenyu hwavakurarama ticharamba tichikupai mamwe maupdates kana vatipa mukana wekuti tizombosvika kumba kwavo tichasvikako tombokurukura navo vari pavanoshandira but for now stay tuned, stay blessed.